Amuri yeZimbabwe nhasi rimwe zuva ndofunga munotondera kapaya zuro tichikupai navo vana sekuru Hungwe vachibatsira mhuri asi semaonero amakaita paive nemukomana 1 aipenga namama vaya vachipenga asi mukomana uya Muzvinabhizimusi anga asipo akaswera akazvivharira mushopu make achiridza hake mumhanzi asi pfungwa dzisati dzagadzikana. Naizvozvo vana sekuru vakati aiwaka ngatipfuurei tichiona kuti zvakamira sei kuchitoro kwacho kwaari. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Utini Mandlovu? Ngiyaphila Shumba linjani? Aiwa ndiri raitini. Asiyalibingelela muli yeZimbabwe kuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo anithembeke liyakhumbula sililethela ke uhlelo osekuru Hungwe bencedisa imuli yakoMhofu. Ngesikhathi bencedisa ke kwatholakala ukuthi omunye wabantu ohlanyayo wakhona onguye owayengusomabhizimusi wayengekho. Ngakho ke sathatha ke isiteji sokuthi sihambe asiyebona ukuthi lapha khona kunjani ke. Wayeseshopu ezivalele echaya ke imusic kodwa ingqondo azikabi kahle lokho engani lokuhlanya okukhona okuthize. Dambudziko guru ravapo pari zvino nderekuti mukomana akazvivharira mushopu uyezve yakalokwa. Vana sekuru vauya varikuda kubatsira vemhuri vari kuti mukomana ngaabatsirwe asi yakazvilokera muchitoro. Naizvozvo vatoronga zano rekuti pari zvino ndofunga sezvo zvamuri kuona pamufananidzo vari kuedza kupaza dhoo kana kuti hameno zvavangaite kumakiuko kuti vange vachikwanisa kuti vapinde mukati. Ujaha uzivalele phakathi eshopu. Ngakho ke kathesi okusokusenzakala ukuthi abemuli abafuna ukubana encedakale njalo osekuru bafuna ukuthi bengeneke bekhulume laye bemncedise bemsize. Ngakho ke kathesi njengokubona kwenu bayazama ukuthi bevule umnyango wakhona. Asazi ukuthi bayasebenzisa amanye amakey kumbe bayagojenula, asazi ukuthi bazawuhambisa njani kodwa bafuna ukuthi bevule ishopu bengene phakathi. Naizvozvo ngatipindei muchirongo chanhasi tinzwe kuti zviri kufamba sei. Asingeneni ke kuhlelo lethu lwanamhlanje sibone sizwe ukubana kuhamba njani. Njengansuku zonke siyalikhuthaza ukubana lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level.
asi ndinoda kuti inini pamushonga wakapuwa chete handizi ndigone kuti nditange kuyanana newe handizi ndokudzikinura ndikakudzikinura ndoti kudzosera simba retoenda neushandi hunobva kumudzimu kwete mutombo wekuomba ndakatochipedza nacho ndakaserwa kuti muurayi uri imi wakapedza nacho simba iro ndinako rakabva kupi unoona vanjitarisa iwewe neangatimirira vanhu vese vari muno vakavharirwa kunze hafanire kusi lafu yacho vaivana kuti vanhu vese havandidira iwewa havanotogosekavabasa matoko lafu yacho vaivana kuti nhau ndeyekuti ndeyekuti wanga uchidikanwa padare ipi yakanga tiri iri kuti ndichizeko kwanimukona hondevana ndanomwezi ndakasungirirwa nevana chikonzero chavana chiziva ene ndochiziva ene mochiziva hatitereke kutendachandataura kuti iwe mini ndatiyana topedza tanganopisa zvizvavo topisa nezvavo tanganopisa zvizvavo zvari panapa ndichiona bozopesera nezvangu ndopanaandida kuti zvaonitendera kuti ndizvise ndopedzisiva hapana chakaita ndozvandaandida kuzva ndozvandaandida zvanga zvisina kuipa zvanga kuri kutsvaga kurarama asi pamwe pacho pakurarama kwatinenge tararama ndii panenge aitipano kuti pamwe zvino kuti basa asi zvakaitika ndezvekuti mutombo uyo zvawezvo ngazvaenda kunotachana nezvavava asi kuramba ati vese vandikuta vese ane zvakaipa akazvicheizvizvi ndopedzera nei ndosaka ndadinire kudzoka ndaida kuti ndingotanga ndataura ndakaonetesa inini ndaoraiwa nevana aiwa iwo hasi kukunetesa ndakatambura kumakore asingayekuti ndikakuverengeraika ndogona kuchema nyika aiwa undiverengere ndiningaaosaka ndabata saka ndatenga nzikura muzvaabvuma heti yavo iyi handiende nayo ndinokudzorera asingatikana iyo kana vakundipa kundidzorera handisi kuramba pano exactly ndapandipfeke ndopfeka paibasa ndakutendera ndeyera movi asi ndinoda kuti usazosokonutsa zvandiri kuda aiwa nditomboite izvo ivava vanokasheo ndodinoyo yeti ndinoimazikuramba but zvandikurambira ndine chiri kozero ndinawo wangu haana kunditenderedza sezvandoitwa nababa musuku wangu akurumbidza handiti asambotanga akadadi ndikandadaahasha vacho ndoakandiremedza aiwa vane hasha inzwa vane hasha handiti hasha dzavainadzo zviri kuitika handiti zvikabva kwamuri zvinoenda kwavari zvobva kwavari mukwasha uyo anoita basa rekupasa anga achida kupinda mumba mangu iyo ndi ari kurana mumba mangu zvamanje manje aiwa ndati baba mai
uyu mwanamtona sejeredza dzadzokeza matambo ani chiri kungodikana chete zvakuda kuti muchene munyarara kuchika matitendere mudamumboukuredzeyo mwana masura kuti mudzimu wapera kana baba venyu ndimuburitse pavana varipo asi ndoburitse kuvana sikana timuzoniziva kuti ndichasura munhu wagona kuzoshenyera chii atitombono mukwasha kwasha asirizo zvandainga waita unomutenderedza munozve matsimba kana achitsikidzana ese hatimaona kuramba vachisungira vachizopenga vachiita zvezvavaita hakunzi kupenga kunonzi kurwara asi haunongorwara handikumbira uregere ndotiendawo kuungana kwamaita pamwe ndichabatsirika ndakumbira kuvana sikaaaiwa kuta vakatombopinda zvekutishutisa haaiandishute ndochita everest iyo muchidavira badirireni iyanganoshuta chida everest kana inibira badirireni hatisimahondo naye ndiana andingasire heti yake kana ndomudzavira haina kana basa haina kana basa ayeti kana Sekuru vataura chero ngomudzosera sa mudzorere muritso wayo andoiwa haina kana basa zvitiri haina zvondozvine basa zvandiri visa inasi kuramba asi ngatinyunyitameera kundinetsa aiwa ungu panodhiswa tese tofanana akamhanya pasishoire kuvhimanga inaaaiwa kunyika dzikachena asi dzisanaadzira vaindipe here mamakavhara dzese tatenda Sekuru andofunga muri eZimbabwe manzwa zvataurika maona zvaitika ndo tingati mafambiro ari kuita nhau kuno kuMhondoro. Naizvozvo sekutaura kwana Sekuru kati akumboenda tombodzokera Harare kavati vada mbonotsvaga makwenzi anowirirana nedambudziko riripo sezvo vafamba vasina kuziva kuti nhau yakamira sei. Hayiloke uhlelo ade siliphathele lona balaleli emakhaya nithemba ke lizibonele lana ukuthi hayi akunzima lapha koMhofu kunzima kodwa ke oSekuru bathe bona bafuna usuku olulodwa ukuthi behambe bedinga ke izihlahla abangazisebenzisa ukubana bebe lapha leyimuli. Ngakho ke siyathembisa ukubana sabe
siphenduka njalo sizosiza imuli yako Mofu. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Thadiwa Nashe Kutama. Ngatisangane imo nezvimwe zvirongwa asi musakangane kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa hama dzangu, ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Wow.